Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka chitsauko 3. Kubvira zuva iri Vaida ainyatsoongorora Simon achida kuona kuti aitambudzwawo here nenyaya yavo yokushaya mbereko. Asi Simon haana kumbosandura maitiro ake. Aingofara samazuva ose. Izvi zvakaita kuti mwoyo waVaida urege kunyanya kurwadziwa. Uye akanga achifunga zvikuru kuti dai mushonga waakanga avigirwa naamai vake ukangoshanda. Pakusvika kwakaita Kirisimisi vakanga vatove negore varoorana. Asi Vaida akanga asati ava nomwana kana pamuviri. Vakagadzirira kuenda kumusha nokuti panguva iyi Simon aipiwa zororo remwedzi wese navarungu vaakanga achishandira. Vaida haana kunyanya kufarira kuenda kumusha. Mwoyo wake waimutambudza kwazvo kuti anondogara sei kana kuonana nevabereki vomurume. Ipo pasina kana chiratidzo chimwe chete chokuti achaita mwana. Hazvaibvira kuti asare oga mudhorobha Simon achienda ega kumusha. Nokudaro vakangoenda vose. Pakusvika kwavakaita vakatambirwa zvavo zvakanaka. Vaida akatanga zvake kuita basa rake zvakanaka mumba mavamwene vake nokuti akanga asati ava nemba yake ega. Asi akakurumidza kucherechedza kuti kufara kwaaisiratidzwa navamwene vake kare kwakanga kwapinduka. Paivashandira vaimutenda zvavo asi kutenda uku kwakanga kwasiyana nezvavaimboita kare. Kwakanga kwatonhora. Chimwe chinhu chakamushamisa ndechekuti vamwene vake ava, amai vaSimon, vakanga vava kufarira Jane Chivako kudarika zvavaiita kwaari. Uye vakanga vofambidzana nemhuri yokwaChivako zvakasimba. Pamwe vaidaidza Jane kuti azovaendera kutsime iye Vaida aripo. Zvakarwadza mwoyo waVaida zvikuru nokuti akashaya kuti zvairevei. Pavaituma Jane kutsime, Vaida aiti, Ko, ini ndadiiko kuenda amai, inga hapana chandiri kuita wani. Ipapo vainyepera kuti, Ndati zvimwe une zvimwe zvaunoda kuita, rega aende iye Jane uyu. Izvozvo ndizvo zvaifarirwa naJane kuti anyatsoratidza kuti ndiye ava kudiwa, kwete Vaida. Kana naiye Simon akazviona zvake, asi semunhu asina kuita hanya nazvo haana kubvunza amai vake kuti zvairevei. Asika Vaida akanga ava kuziva kuti Jane akambenge ari musikana waSimon. Panguva yaidzoka iye Jane kutsime, amai vaSimon vaibva vadetemba kwazvo kumutenda. Mazvita zvenyu Moyo, maita VaChinjanja, maita muroora mudzimai waJojo, maita zvenyu amai vangu. Zvavakanga vasingamboita kuna Vaida. ZvaVaida vainge vasingazvioni. Vaida akamboda kutaura nazvo kuna Simon akarega. Vakanga vasati vambokurukura nyaya dzokusuwa naSimon nokudaro akanga asingadi kuti vatangise zvino. Kana imo mumusha mavatigere vanhu vakanga vokwenyana zvikuru, chembere namadzimai, vachitungamirwa naivo amai vaSimon. Rimwe zuva amai vaSimon vakaenda kumana kwaVaChivako kundoona mai vaJane. Mukati amai vaJenny varimo? Ndiri muno, pindai zvenyu, ndamai vaSimon. Hongu ndini, ndati ndizokumbirawo tufodya kani, yangu yandakakuya nezuro yapera. Imo mukukumbirana nekupanana tufodya umu, Ndimo munobuda guhwa rose rechembere. Chimbogaraika zvenyu nhai mai vaSimon, ndiri ndega zvangu ndingasati ndawana munhu anonditandadza. Vakatora chikasha chavo chakanga chizere nefodya yemumhino ndokudururira zhinji yavo papepa vachibva vaiputira nokuipa kuna mai vaSimon. Handizi kuda kugara kani, ko Jenny aripiko? Aenda kuhuni namai Mashumba namai Dzipfende vachadzoka zvino zvino. Ko munoti hamusi kuda kugara muri kumhanyireiko? Inga kumba kune muroora wani anoshanda zvakakomba. Ee ee kushanda ndicho chii? Ndiye mwana. Munodarireiko nhai mai Simoni? Vachaita zvavoka. Musadaro muroora akanaka kudaro. Ikoku kwaiva kuda kunzwa zvizhinji. Wakanga usiri mwoyo chena. Ndibvire mai Jane, kunaka kunodyiwa. Ko, icho chambodaro chiiko nhai? Vana vaduku vakadaro vangatadziswe nei kubereka? ZvamaJenny nhai zvokumusha kwake iye Vaida tinozviziva. Hakuzi kuchiva runako chete? Handina kuti roora Jenny iye akati tana kuramba hunzi ndine wangu wandinoda. Ini ndikati mheno togoona kwazvinosvika. Hoyo akanochachanura mhanje igere zvayo. Vanakomana vanoda kuteerera. Apa amai vaSimon vainyepa. Havana kumbotaurira Simon kuti aroore Jane. Nguva iyoyo ndivo vaitonyanya kusvoora Jane. Zvino vakutaura kudai kuti nyaya dzipfumbire. Dai zviri zvaJenny hazvina mhosva. Acharoorwa zvake. Mati pane mwanasikana angashaye murume? Acharoorwa zvake mwana wangu uyu. Chomunhu kudzikama chete. Handiti zvakanga zvonzi ndonosevenza kuHarare naiye Jenny. Ini ndikati iko kuHarare uku mwana muduku wega wega unochengetwa nani? Ndakabva ndarambisisa. Izvi zvakabva zvapinza kamwe kazano mupfungwa dzamai vaSimon. Kana Jenny akaenda kuHarare Vaida asiko, kana vakagara vachionana naSimon vanodzamara vakatorana chete. Ndiko kazano kavo ako, vakapindura vachiti. Munoti iye Vaida anopagara pamusha ipapa? Hamuchanzwa zvino zvino kuti gonzo naChin'ai zvatosvorana? Zvavanoswera vachiyemedzana kudaro munoti zvinoramba zvakadaro pasina kanoti kun'ee? Zvinogopedzwa neiko namaSimoni? Vana vamazuva ano vachine mhosva navana chero vari vese chete muchirungu umu mavanoswera vachidya chingwa namasiwiti. Zvipi? Haachamuroora iye Jane wenyu uyu ndiye waachatoroora chete. Haa muchiti zvingaitike? Hamunzweka ndizvo zvavari kufarira izvo. Chokwadika iye Jenny wenyu ngaadzikame bedzi ndiye muroora wangu. Kubva ndava kuenda zvangu ka kana iye Jenny adzoka mumutaurire kuti ozondiona. Ndanga ndichida kuti azondikangira tunzungu twangu twedovi. Amai vaJane havana kumbobvunzawo kuti iye muroora wavo ainge adii kukanga. Vakanga votodawo kuti Jenny wavo arambe achionana namai vaSimon. Vakangopindura vachiti, Zvakanakai ndogomutaurira kuti auyeko. Kuhuni kwakaenda Jane namai Mashumba namai Zipfende chaingova chikwee bedzi. Mai Zipfende ndivo vakatanga. Asi vasikana chokwadi Vaida azonyadzisa. Gore rose kana kamwana kanoti kun'ee. Ahii handiti ndakambozvitaura ndakati zvichapfuva. Mumuone aite mwana. Matende mashava anoipisa hwahwa imi moti vakuru vanonyepa. Vakadaro amai Mashumba. Asi mwana iyeye ari kuzochena muri kuona mbatya dzaari kupfeka ndiye Jenny uyu. Haa kuchena ndicho chii? Tinoda kuona kachiitawo zvinoitwa navamwe vakadzi. Munhu ungangosimbirira kugeza chete. Ko handiti ndezvemudhorobha havadi tsvinaka. Mufunge kuti anobva kumunda achibva angosvikonanga kurwizi kundogeza. Zvimwe zvava zvokuvhaira izvi. Zvino angativhairira isu tinei naye? Chiiko? Isu vana mai Zipfende varume tinavo, vana tinavo, ko tichada chii nhai Jane? Zvenyu chokwadi vasikana makaroorwa kuti ini ndichazowanawo chaiye wandinoti murume wangu. Aiwe nyambisirwa Jane irema hauone kuti ndiwe wava kutora nzvimbo yaVhaidha kuna Simon. Hauone kuti amai vaSimon vava kuda iwe. Haa musandidaro kani vasikana. Angabva ada ini iye Simon chaiye achiramba Vaida. Ahiwe ndizvo zvatoitika izvo chete iwe Jane ndiwe rema. Funga kuti Simon akatorwa kwauri naVaida. Ko iwe unotadza sei kurwisawo kuti utore Simon? Ndiri seni chokwadi ndingaite mashiripiti. Vakaseka chikwee chakanzwika kumusha. Ko Ndingaite seiko nhai vasikana? Ahiwe, hauzivi inonzi svoto. Ndiri seni ndaiita svoto inotyisa. Zvino zvaasina mwana kudai, ndaiswera ndamutorera murume, ini mai Zipfende. Kana iye zvino ndiri mvana kudai, ndingamutore Simon nyore nyore. Ndichitodiwa zvangu namai vake zvaunoitwa iwe Jane, ndiye ainzi murume aenda uyu. Ko zvino ndoita sei nhai vasikana? Svotesawo, handiti iwe wakambosvoteswawo pawakarambwa naSimon achida Vaida? Zvino ngaasvotwewo nokushaya mwana kwake. Kana achigeza iwe gezawo. Kana achigeza mangwanani, masikati namanheru, iwe gezawo mangwanani, masikati nemanheru. Kana uchienda kumba kwavo, paya paunodaidzwa namai vaSimon, enda wakanyatsochena, uchiita imba seyako, uchinyatsoratidza kuti unoda Simon. Iye Simon haasi bofu. Anodzikana akaziva kuti Jane ari kundida. Akangoti kwenyu, usamboita zviya zvokuti nepano nepapo seuri kupfimbwa patsva. Ibva wangobvuma nokuti akangogara ari mukomana wako. Mude, nyatsoratidza Vaida kuti unomusvora. Muratidze kuti unomuona semunhu pasina. Nhai, ndiri kunyepa here mai Mashumba? Ndizvozvo chaizvo varume vamazuva ano vava vokurwira. Kungoti undundu unofa wakadaro hama yangu vachibva vaseka zvekare. Vakaparadzana, shoko rakataurwa namai Zipfende rakapinda rikanyura rese muhana maJane. Zvechokwadiwo akanga achiri kuda Simon zvakaipisisa. Akasvika pamba ndokubva atura svinga rake rehuni. Amai vake vakamutenda paakapinda mumba vachibva vati, Aiwa, zviri mumusha muno. Jane akati, Ko zvaita sei? Handiti mai vaSimon vanga vari muno zvino zvino havachadi muroora wavo. Vanoti aita sei? Ah ah, vakambomuonepi murume angagare nomukadzi asingabereke? Hunzi ndinoda kuti Simon achiroora mwana wenyu Jane. Ini ndikati dai mwana wangu ari ouraiwa ndigoti ndaitei? Hamhenoka zviri kwauri Jane mwanangu. Ndisiyei akambondirambirei? Ngaachigara kane mhanje yake iyoyo. Apa Jane akataura zvaiva zvisiri muhana make achivanza zvaida chaizvo. Vasiya varaira kuti ugoenda kunovaona kana wabva kuhuni. Vari kudeiko ini zvekunetswa handidi ini. Vari kuda kuti unovakangira tunzungu twavo twedovi. Ko muroora wavo haako? Ko zvomuroora wavo ndizvo zvadii? Kunonetseiko kukanga nzungu? Unongonoti kange kange wodzoka zvakoka. Jane akabuda ndokutanga kufamba achienda kumba kwamai vaSimon. Akaona Vaida achibudawo mumba achinge aienda kumba kwamai Mashumba. Zvechokwadiwo Vaida akanga achienda kumba kwamai Mashumba kundotora chisono chake chavakanga vakumbira. Jane akacherechedza kuti iye naVhaidha vakanga vachindopesana pakati penzira. Akatanga kufamba achinge asingaoni, maziso akaita sokutsinzinya, achiyemedzeka kwazvo. Pavakapesana Jane akati kuna Vhaidha, Manheru amai va Hesvu ndanga ndakanganwa kuti hamuna mwana nhai, ruregerero chokwadi. Ndokubva apfuura. Vhaidha akangoti chete, Heya, aiwa hazvina mhosva. Asi mumwoyo wake wakanga wabaiwa. Akacheuka shure akaona Jane achifamba kunge pasi pari kuramba kutsikwa, achipinda mumba maamwene vake kokutanga muupenyu hwake. Vaida akatanga kunzwa shanje. Mwoyo wake wakachetuka-chetuka akasvika kumba kwaamai Mashumba asingamboona paaitsika, pfungwa dzake dziri chivhiriri-vhiriri. Paakapinda mumba mamai Mashumba, Ivo mai Mashumba vakabva vangozviona kuti pane zvakanga zvaitika. Hazvisi izvo zvaigara zvakaita chiso chaVhaidha kuita sechemunhu afirwa. Vakamubvunza, Ko, zvaita seiko Vhaidha, inga nhasi unenge wakasuwa? Vhaidha akataura zvinyoro-nyoro nokuseka kuya kwokusuwa kusiri kuseka chaiko. Hapana. Ungagoti hapana sei zvandiri kungoonawo kudaro, tauraka zvaita sei? Misodzi yaVhaidha yakanga yobuda zvakare. Mwoyo wake waiva munyoro mwana uyu, asina kumbojaira mashoko akaoma, mashoko ohutsinye. Vakaenderera mberi mai Mashumba. Taura kani Vhaidha, zvaita seiko? Watukwa naSimon here? Watukwa namai vaSimon? Uku kwaiva kuda kunzwa kuti vagoparidza mberi kuna mai Dzipfende nokuna Jane. Kwete, handina kumbotukwa. Ko, zvaita seiko kuti ubve wachema kudai? Nhai mai Mashumba, zvingaitike here kuti munhu anokanganwa kuti mudzimai waari kuona haana mwana? Kwete, hazvingamboitika. Ko zvaita sei? Ndasangana naJane munzira ndichiuya kuno ndokubva ati kwandiri, Manheru maiva hesvu ndanga ndakanganwa kuti hamuna mwana, ruregerero chokwadi. Achibva apfuura achiyemedzeka kwazvo achienda kumba kwedu. Zvinorevei izvozvo mai Mashumba? Zvingareve kuti aita asingazivi? Ehe, zvino ungatevedze zvezichapa iro rine shanje yokurambwa kwarakaitwa. Ndatoti zvimwe watukwa nomunhu kwaye. Ishanje chete iyo. Ndiri seni handimboita mhosva nazvo, ndinomuregera achizvinetsa akadaro. Ko, zvino imhosva yangu here kuti ndini ndakaroorwa naSimon? Ndaizviziva here kuti vakambenge vakapfimbana? Ko imhosva yangu kuti handina mwana? Usazvifunge kani zvose izvo Vaida. Iwe nyarara chete. Rega rizvinetse rega rakadaro zinzenza romunhu. Iwe une murume wako. Chero mugere zvakanaka chete. Handiti mugere zvenyu zvakanaka? Tigere zvakanaka chaizvo mai Mashumba, handina kana chigumbu chimwe chete naSimon. Ini ndini ndinotonyara kuti ndiri kutadza kuita mwana. Vaida akabva aburitsa misodzi. Hazvina akamboziva kuti ndiri kuburitsa misodzi panzvimbo isiyo. Zino irema Vaida rinosekerera warisingadi. Zvemwana hazvina mhosva, kune vakadzi vazhinji kwazvo vanozoita vana mushure megore kana makore maviri namatatu. Usambozvitambudza naizvozvo, uchaita hako mwana. Kuti ndingaitewo mwana iyeni chaiye? Kwazvo, chero ugere zvakanaka nemurume wako. Iri raiva shoko rakanaka zvaro, chete raibvazve mukanwa musina kururama. Zvinodaro wani imwe nguva, shoko rembavha nomuroyi rinogona kusimbisa nokubatsira munhu. Vaida akabva atanga kunzwa shungu dzake kuserera. Mai Mashumba vakabvunza zvekare. Ko, ivo mai vaSimoni Zvavava kungoita chikwirikwiri kufambidzana nokushamwaridzana nemwana muduku Jane. Vanogoti ndiko kudii mukadzi mukuru? Vanonyatsoziva kuti Simon akambenge akapfimba Jane. Havazivi kuti zvinogumburisa muroora izvozvo. Nhai zvenyu mai Mashumba? Chokwadika, tinodzoka tofunga kuti ndivo vanofurira Jane kutaura zvakadaro kwauri. Zvakaipa kwazvo izvozvo. Muroora haafaniri kuitirwa zvakadaro. Munzvimbo yekufamba nomuroora sevachida kufamba nomunhu wokunze, havazivi kuti zvinoparadza. Mashoko echokwadi hongu, asi ari kubva kumharadzi. Vaida akasimuka oda kudzokera kumba. Akanga atokanganwa nezvechisono chaakanga avinga. Ivo mai Mashumba ndivo vakatozomubvunza. Ko, wanga wavingeiko nhai Vaida? Hesvu, ndanga ndatokanganwa chisono chiya nhai, ndiri kuda kundosona hembe yaSimon. Akapiwa chisono chake achibva abuda. Zvino mwoyo wake wakanga wadzikama chaizvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.